Greetings to all who can hear me right now. I bring to you the word of the Lord to encourage you, to inspire you, and to motivate you. I want to share with you from the epistle of Paul to the Thessalonian church, the first epistle, chapter number 5, verse 24. He who calls you is faithful, who also will do it. Ndinoda kuti ndigoverane nemi pamusoro pekuti Mwari wakatendeka. Mwari wakatendeka. Tiri kurarama mukati mavanhu vanotivimbisa zvinhu, votivimbisa denga nenyika, votivimbisa mufaro, votivimbisa zvinhu zvavangada kutiitira, asi pakupedzisira zvinhu zvacho zvotadza kuitika. Ndinoda kuuya kwamuri ndichiti Mwari watinonamata hama dzangu, Mwari wokudenga, Baba vaishe vedu Jesu Kristu, ndi Mwari wakatendeka. Ndi Mwari ari consistent. Ndi Mwari unochengeta zvipikirwa zvake achizvizadzisa. Ndi Mwari anochengeta sungano yake achiita. He is the covenant keeping God. He is a promise keeping God. Now, chekutanga Paul unoti, faithful is he who called you. Chekutanga zvizive kuti wakadanwa kuti unamate Mwari na Mwari. Wakadamwa na Mwari to be a child of God. Wakadamwa na Mwari to be a saint. Wakadamwa na Mwari to be a Christian. Wakadamwa na Mwari achikuburitsa kunyika kuti umunamate. Zvakakudanira izvozvo uchazviita. Mwari watinonamata, he can do what is impossible with man. He can do what no man can do. He can do what you yourself cannot do. He can do what you ask him and pray for him to do for you. Unozviita zvawakanyengeterera, unozviita zvawakakumbira, unozviita zvaunochemera, wakatendeka, harevi nhema. Unoita zvaunodeclare, rinodaro shoko raMwari kuti uchareva zvirevo Mwari wokuitira. Rega kuora moyo nezvakakukomberedza, nezvingataurika, nezvingaitika. Unonamata Mwari akatendeka. Wakatsanya, dzimwe nguva nanhasi hausati waona mhinduro dzako. Wakaita all night prayer, wakakwira makomo, wakakonfesa mapromises aMwari. Ziva kuti Mwari uyu wakatendeka. Panguva yakafanira, panguva yaachasarudza iye, uchazadzisa chirevo chake, uchakuitira zvaunokumbira. God bless you. Our God is a faithful God. He will do it.